What's up, guys? It's your boy Silver King from The Vibe Neanda TV, and today I'm joined by a very special guest that traveled all the way from Zimbabwe. His name goes by the name. Let him introduce himself. Mr. Bazooka. Yeah, I'm Bazooka. Right. The actual introduction. Okay. Yamano straight out top. Bazooka. That jump kind of booker. Nice. Yeah, representing for Chill Spot. Nice. First of all, welcome. Nice. You see, we're so happy to have you here. With and stuff like that, and we're glad to finally see Bazooka coming into England and to now appreciate your presence. Yeah, I want to speak. And Tashika safe and sound. Saka tutangira papi, Mr. Bazooka. Saka tingati zero to Bazooka. Bazooka I weapon. Yeah. Rakabase is there. Sitari mawani. Pakuti inini ndira kugetoka kubudiliro pandakakurira. Pandai yimba. Ndewanzokanda machuni every week. So pesi yacho iyoyi anoziva Bazooka rasiyana nepistol. Bazooka pfuti cheche rasiyana nepistol. Pistol kana AK-47, but Bazooka rondichi boom boom, and then time chauro vratichi boom. So now vatikota pesi yako endechi Bazooka. So ipapo nanangoti ari kaningoti Bazooka ndopakavhazita ndoperakabva. Saka kuti anoizi kunomuchita kwakwa ndozvinoita sei zvinosimbisa mawords. Nice. Saka vanhu vasingazive manje vanoti how old are you now? Makore manga? So far I'm 22 years. And background yenyu ndekupi zviya kwemunobva? Kumusha chako kwakaberekerwa vabereki kuchiweshi asi kugeto kubudiriro. Okay, so makasangana sei neChill Spot? Was it something ndokwakatangira kana kuti makazongosangana later? No, mangoma ndakamatangira kugeto. But hatina zvataita kugeto ndizvo ngosimbisana unogona chikopiwa manof, but ndakazoona kuti rigani mutsvaga one studio in a big name, so ndavotenda kuChill Spot, and then habva ipapo zvinhu zvese zvazoita open zvichinda passport. Nice. Saka zviri sei manje kushanda nana Fantan nana Levels Rebo Ribe na Fantan zviri sei manje kufamba? Aiwa, zviri kuita ndo zvatiita kuti tisvike kuno. Nice. But I don't go ndekubvunza one. Let's say kana kuti sevanhu vanoita music anditi chimboti explainera feeling yayo kuti let's say you've been working for so many years overonzwa kuti uri kuperform abroad. Chimboti run down the first time yekunzwa onzi kurudiwa Bazooka ku South Africa kana kuti Bazooka ku England kuChando. What's chimboti pa feeling yayo? Sezwa matero kuti kuChando ipapo unobva watotanga kupindwa neChando. Amanaka ngomhanya mangoma 4-5 months ndakutodika kuEngland. Saka 5 months ndo that's the only time scale yanga inayo since pakatangira music. Yeah, because inenge ndakatanga ingati first recording yangu iri big pandikaimba paRhythm Wenzi pano Manyamunyu in February 2018. Okay. Kwete kuChill Spot but kunonzi ingari Chill Spot iyo. Ingari kuChill Spot. Saka akakuona isei manje vana Fantan anotsvaga sei maartist? Inini ndofunga kuti ana mukoma vanenge vanotoona kuti uyu munhu mawani tenobva kushedza imwe. Pakuti inini ndakangosvika ndikangoita freestyle. Ndangoraka freestyle kadiki, and then Levels vato ndeti iyoka ufana kuya mangwana uchirekodha. Okay. Saka kushanda kwenyu kwemunoita nana Fantan na obviously Enzo akabva angari kuno kumai manje. Saka munoshanda sei mese? Munoshanda mese munonyora masongs acho mese here kana kuti mwana mwane time yake mumwe anopiwa time yake. Enzo aishawa anopiwa time yake kuimba, then Boss Pumako anguye pattern vese anopiwa time yavo yekuimba, and then tongogadzirwa rhythm, same rhythm mune munhu ozonge achiside yake. Nice. Saka then mumabudisa ndopandobudisa ngoma. Haiwa muri kutiurayira. Zvinofadza stereke. Sendinongoziva ndina Bazooka live on here on Neanda Radio on The Vibe TV, and we're just talking.
Saka, yeah, we're so happy to finally meet you in person. I know Takamboita interview before, but it was the vibe, but it was more message and text, but you know, it's so glad to finally meet you in person. And we're so happy with the works. Now, Kachimbo music match. Now, when song yako inonzi kwedu. Song yeah, ino confuse yana kawanti. Because inotaura inotaura zvakawandisa zvetinganyatsi kunzwisisa kuti apedza kuti chiko munhu saka chimbotiudzawo kuti uri kuti chii. Song iyayeka zvese zvakawanda pepe ainge iri comedy, right? zvinhu zvacho hazviko, but tichimbotorai kuentertaina. Inonzi dansoka kungotorai kungoita controversy. Saka mungati sorry ukata. Saka mungati izvoni music yachinja from Zim dance, because I remember kudhara ka dance yange iri zvinhu zviri serious kana kuti vasikana and things like that. Saka mungati Zim dance yachinja ere from it being zvinhu zvakadaro ka to now comedy. Yeah. Zvakunakidza mazvo. Yes, ufanira kuti zvachinja. Right. Pakuti zvinoenda zvichikura. Isu tisati tomutanga kunyora mangoma tetonzwa chinzi ukaimba sina basa unzwikwe, but izvo isoka ndo zvinhu zvacho zvakudiwa. Hatikati hazvinazvo basa pakuti ndo zvikudiwa nevanhu, saka zvine zvine d, but kudhara zvaitonzi munhu akaimba zvinhu zvokuti hazvinzwisisike zvine zvisina dhiri, but vanhu ndo zvavari kufarira izvozvo. So tikangoti zvachinja zvamufanira trap sound. Saka ungati chii manje kune vanhu vanoti, handi kune vanhu vanoti izvoni Zim dance, vanhu vanoimba Zim dance vanzi dzokerai kuchikoro and things like that. Tongoona macomments anonga achingotaura nevanhu kuti munhu anongoimba mangoma zvinongonzi izvoni like muri kutiimbira chii, but ungati chii kune vanhu vakadaro, especially the fact kuti tikuita interview inoyi and you are almost 10,000 miles away kubva kumba. Ungati chii kune vanhu vanotaura zvakadaro? Ainini chinhu chandoziva ndechekuti zvatinonyora even unyange wakaenda kuchikoro usingaite zvemangoma haukwanisi kuzvinyora, right? haukwanisi kuzvinyora. So inini ndotongoona ndega kuti hazvingaitwi nemunhu asinoenda kuchikoro. Saka wakaenda kuchikoro kupi manje? Inini primary yangu ndakadzidza kubudiriro zvese nesecondary kugeto kwandogara. Okay. Saka wasiya sei team rese zvarona? Aiwa, vese vari ball. Nice. Aiwa, no, we really do appreciate you. You know what, we're just going to keep it short. Vanonga chinozoona vanozoita sei vanoziva kushowa chita sei, but you know the rest. Yeah, ndizvozvo. Thank you very much Bazuka. Welcome to the UK. Thank you very much. The Vibe TV with Silver King with Bazuka. Mira, before taenda, one last thing. Tungoda just a quick freestyle vanhu vazive zvinhu zvavari kufambira chaizvo kuti munhu akaimba anoda nzi no freestyle. Saka just a quick something chingoti vanhu vaite sei vazive kuti mukoma anobata mabasa. Alright, gadeso. Okay, Zwana wena Oski. Clearly redeem ni furniture fast pop da dust abatwa da vari kulast. Risva karitadza imast sakata kungoti switch off kunge nasty. Aungadelele chimjara cherekeni. Auboni kuti michai redeem yekisheni. Uwacha just like washeni. Uhamba ngepi ask me now location. Utopa ungadopa seni. Faka wangi dimadota ukulileni. So ndela nivalelo kuzeni nikakuchamba ama unofunga godabeni, but angazi haizi godabeni. So apuma lo wena mtombeni. Mina niyakuthanda thandwa zami. So kuluma nawe aungatamba nami. Aungathethi lutho. Fana ngebenjo tichiva pedza muto. Aungathethi lutho. Kuti bino tupedza njito bodo. Kana aiwa bodo. Kana aiwa mukazarowe ngavere achitini nandrowe bodo. Nice one. So there you have it guys. That's Bazuka live in the UK on the Vibe on neanderradio.com.